I've answered the call, said Geza. Panguva ino vakomana havina kumira mushe. Tichiona vakomana vana Bombshell Geza vachibuda vachiti aiwa ini call yakanga yakandituma, the calling yandanga ndinayo ndaianza, ndaita zvese ndapedza. Panguva ino ava kukumbira aiwa the input from our citizens achiti aiwa ndakuda men and women vari selfless nevanhu vari dedicated. Sana pane mashoko atakuona kuti aiwa patikuona Bombshell Geza vachideliver their final push, panapa vari kungoda a small favor from the citizens. Sana pane mashoko amudanyirwa panapa kuti vasubscribe or like button on the bell kuti unapinda machira jesu amudanyira chiti I've answered the call. Now we need men and women who are selfless, dedicated to the cause. You have strong conviction of social justice. You have the stoicism to endure pressure, are willing to sacrifice for one's principles, and the courage and decisiveness to take action at the risk of one's life. Ndo mashoko anokudanyirwa panapa nevakomana naBombshell Geza achiti aiwa inini the final calling yanati nayo ndapedza. Muchimuona mapresses ese akaita nemapost akaita kungava pasocial media handle yake yeX aitaura mashoko ekumirira chokuona achiti aiwa inini anoti here kuti tikwanise kuwana mabenefits kana kuti ndive ndine mari, but panguva ine ari kuti aiwa I'm fighting for each and every Zimbabweans, each and every citizen, kuti panguva ino vanhu aiwa vareceive ma-equal portions. Vakomana macorrupt zvinganzi zvikananda negenerally vari kuonekwa kunzi vari kuita corruption, vari kuda kuamenda the constitution achiva achiti aiwa we want tivabvise vakomana ivavo vari vebasi, tipinze vanhu vane musoro vanisa change munyika yeZimbabwe, vanotarisa the welfare yemacitizens. Tunze mafunguro enyu kudi pamusoro penguva ino tichiona kuti aiwa vana Bombshell Geza panguva ino vari kutaura pamusoro pe-the shutdown. Panapa vari kuda aiwa vanhu vari dedicated, aiwa vanhu vari selfless vachikwanisa kuvarepresenta kuti aiwa vakonzerese kuti izvi a success. Tunze mafunguro enyu kudi pamusoro pechitiko chimuda kuve section medu, so subscribe or like